uyu anonzi Precious Chishaka. She's going Form 1 this year. Ndiye muridzi wepamba pano imba yakasiyirwa nagogo. So apatorina kana kuti plan yekutanga kuti fuyi ingagadziriswe sei. Kuti isusu we are just taking care of her, but zvinhu zvacho zvakatooma, as you can see. Kana chikafu chacho chatakakwanisa kuwana, it came from well wishers from churches. Nokuti takarosa zvinhu zvakawanda, some documents, all my food stuffs atanga tinawo, they were sold. But in terms of food, we are beginning to pick up zvavanani stereo. Asi kungoti is kunyanya roofing material. Even the soil yacho fine particles emasbestos akapinda mukati momo ndobva yakloga, saka takatotanga kutocheresa zvefuti. So ndo challenges aripo, and as you can see, this one is the owner, and pana kana lidhiri zvatombozva kuti zviri kuenda nekupi. Tirongokumbira rubatsiro nezvatakaitirwa nemvura, tinobatsirwa nekuisirwa marara kubva pazvakaitika kusvika uri zvinhu akanaka, hapana akatibatsirawo. Anodonha madiki mapfupi, haasi kusvika pachisuvi padenga pemba, madiki asi atakapiwa kumachechi aindo mahombe manje. Avakati pada vangu vachitipa matende akawanda anokwanisa kukavha imba yese denga. Kana mukapotera kuti muone kuti panoda matende mangani pakasara pacho, ndokuti imba yacho ihombe zvakanyanya. Takaita kumhanyidzana kwakasimba zvokuti hatitombosamone kana nemagetsi ese. Tambo dzakadambuka dzemagetsi, special mumba muno tambo dzakadambuka zvese, magetsi hamuna. KaTV kaiwa apa kana kuti ndo kakabuda here, kakarohwa kakadhonzwa meno kwakakandwa kakanhongwa naivo baba vamoya nawa, ndo katozoti agogo KaTV kenyu taone chi uko 42 inch yedu. Andi taiona, saka zvinhu zvakadhemenjeka zvakawanda, mastofu, firiji, zvese, mamicrowave, hatina kana chinhu chatinacho. Tinongovana ndoti kutongobetserwa nevamwe vane tsitsondo kutotipowo magumbeze chichi. So far hatina kubatsirwa tati tawana nemadocuments edu, mapassport